Ya sai ndoda na chifunga ngoma kuti nomosuduru. Uchienda kuva. Ofunga kudzokera kumusha. Kana ofunga kudzokera kumusha. Ya idea kanaka, but at the same time munhu wako akasara kuti uchienda over phone. Over kuti chidzoka. Ayo, akwete kusuduruka zvoku. Haubva naenda kure kudaro. Ah, matichadzokera kumusha. Eh? Ah, ungambodzokera kuti kuita atombova. Nachitaura kuti kungobva pamba. Ndongo zvitsagira pangu ini mupemutaza. Kungogarawo ndiri ndega. Yekuti ndee ndiri free. Imosarawo muri free. Maru free yei. Maru unenge uchiwana ku. Hai ndutasira kuti zvinhu zvangu zvinogona kungoita anytime. Eka bari vano pinda pamba pano vano kwaita rendika. Ah, maigona kungondi iyoyo maigona kungondi depositira iyoyo. Mukangondibvisira iyoyo. Pamba vacho pamba pamba chinetse ichi chanetsa pamba chekuti tingatange. Pane kwangu kuti unongoona kuti hapana pandinenge ndangoisa blazer wangu pakona pana. Pakona pei. Wakona kuti mukoma ndinenge ndaisa patight mbichana like. Pane pangu pekuti ndinomboona kuti munozombotorwa namai guru kunzi uyai mu headquarters mopina bedroom motanga taratara unonga vanhu vari kupikisa vacho. Wakazviona kupi zvino? Ah, mwoyo zvingoonawo. Babamunini Josh. Amai mwana every day unongomuka paine shura every day. Ini nabata una zvichibudirana. Musono uzva vakaita amai. Vakaenda kwatima kutenga mavheji vakondigira masveji akashava kana kuti zviti reason kutenga mavheji akashava inga iri yei wakuvabvunza hanzi he mukoma anoshangana mavheji anga kachipa angari pa next anga chidhura. Maregere kutenga zvinhu zviri fresh. Aiwa zvikana ndichitaura unofunga ndikutamba mai mwana. Ratafa ndikusho imagine kuti iko zvinoka. 2 liters mazoe inopera 3 days amchisi namba mana chadiwa hapo 3 days 2 liters yapera tinorarama se hede kutouza baba chadiwa vanhu tukudza kuti anzi muda kudi munyina wangu hamude yedogara pana pawega kutishaira pana mlinga pande papi ndichora chokwai saunongo sazoti ndo unogara achi anga anongoita vanhu here kuti padiki padiki waita ka meeting kana kuti ndinda kuzvita ndinda kuzvikonzera nekuti ndawo meeting yatakaita wakaita meeting iri. Ah, mukoma, hatichade kubvatanya kuda kudzikadzika nazvo kazvokuti hanzi stereke zvekudaro. Ayo. Asi ndirungoti zvatanga sezvo. Iwo uri munini wangu kwete mwana wakaba munini. Ah, ndoziva. Uri munini wangu chaye chaye. Ndoziva. Saka ndikwanise kuti ndingokuti ibva pamba usati wawana pari pari stable pe pekugara. Ine nhamo yekurova kwati na problem. Iko zvino vakunoti sika sika nemusikano pa next door, can you imagine? Ah, akamweka musuno achivatsvaga kana tivanga vawira nanguva idzo 2 minutes vatopina maharara vakutoziva munhu wese amai mwana. Aiwa ini ndazvitadza ndimboda kunyepera, ini ndabho. Hapana, hapana kutombochinja, hapana chirikutombochinja kuenda kubasa kwabatadiwa vakapfeka zvamapata pata amai mwana. Pata pata. Ine ndakudza chinhu 1. Yoshawa kuti zvauriwo uta unosvika uchitaura. Aiwa hai ini secret ndochengeta kana zvozikana. Zvozikana hati. Ndokuziya makanga makunditaura apa makupinza nyaya. Aiwa kana vangu vakutotaura zvinhu hai secret ini zvozikana ndochengeta. Hamona nyaya ndaikudza last week yekumusha. Munhu achakandudza 5 years ago namudzatandudze munhu. Akatozokudza last week. Aiyo handi izvo ndozvandisirudai fana kutombobuda. Handi ro remember ndichikudza kuti ndakutenga stand ini nhamai guru vako. Because apa togara apo ndepe varidzira. Saka ndakazotenga stand iye. Ndakaitenga but iye ndaanda muti tichaisa musama medu tese. Ndakangoisa musitama angu. Ndakaisa musitama angu. Ndakaona kuti zvonetsa. Vakadzi vakamuisa musitama ake. Ndakanga kutaka kuita manyemwe. Vano basa kwacho vanoti chiva chona munaka chiva kafika pata pata chiva tsvaga. Aiwa, maybe kweni zvirina namai muri mahita mai mwana. Hai nini handidi kunyepa. But unoza chandiri kumirira sahwira ka muso vanobvondorana. Aiwa, muso unobvondora donyo kuti chatswaro. Ndo muso ndakamirira iwowe muso unobata bata diwa kuti zvese zvandogara nichitaura every day ka. Ndesinga vavengi bamunhu vandichitaura chinhu chechokwadi. Amai we, amai mira wonesi. Ndokubhejera zvapaita 1 week. Ndikutokuudza.
Nobody needs a wood that one dis, my next don't go on your sky, but I'm going to go to the cat. Vanga is on my next don't go away to transcribe it in here. I put this through watching it. Sagabarum saving you, Muri, a memory one. But I'm just going to go near you. Poshika pepe wawo menos wanenge wakubikira mai gurokota aiwa kana ai handitauri hachiro ndikarimira zvakaita sei ha handitauri aiwa ipapa makatogona manje because zvakangonakira kuti kana pakazoitika zvinoitika handiti saka ipapa naitofunga kuti nanyifunga kuti kana ipapa apa kana muruita ma challenges tofana isach cabin kwe kustand ya kuna anondibvunza chiro mai guroka da unditeera iko kundovadza kuti ha ho handitauri ora Saka ndikutaura kuti ndinogona togona kuita plan yekutomboisirwa cabin kustand then techingozoprovide one chika kuitira just in case anati adi vanongodzoka anytime kwaiko kuzomukira chikafa mai mwana 12 midnight muna nomuka chigamba mberi nechingwa malaisa anosura ari on tv haisi kudzimwa ah kuvanorodzwa ne vanobhadharei zvavo vanorodzwa nechichino marodzwa ipapo vanotorodzwa kuti tisinotenga tisinobhadhara kwevanorodzwa ne aiwa handiudze munhu Nditaura Saka yewe ati mufeso wako ari kuti chiwe basi. Ari kungondi kuti ndimbobata ndakadaro. But mabviro akaita kumushangari sei, maka wakabva sei. Ndine mukomana wandaidzidzisa geography kuchikoro. Saka ndichimudzidzisa geography aifanira kundibhadha. Pakutanga tanga takawirirana kuti Iwe unodzidzisa geography wakaipasa. Handina hangu but zvinongozikanwa kumaraini kunzi ini ndaigona geography. Hamino zvandakatongoitwawo pakunyora mazama. Saka inini vanhu vaiti ngonditrust ndaimudzidzisa geography. Ndakawirirana ndikamudzidzisa 3 months munhu. Vakuda kunonyora mazama temu yavo yekupedzisira. Kuti munhu ndikupiwa chi? Ndikupiwa huku, huku, huku. Pamwedzi. Huku dzati maizvocha se. Ha inini dzimwe ndakona kungoendza kuti ini kana kuita se but haana kuunza manje. Saka ndava ndamuti ah ndangombobata chi? Phone. Saka manje zvakafanerwa kushaka Nichitonzi Nijo akatakura foni yemunhu. Aiwa, zvakaitika ndezvekuti foni ka. Ini ndakafanobata nichiti kusvikira onza huku dzangu dziri 3. Ende panga pato ne interest saka ndakatanga huku nemazai. Vakawire nayo kuno kuharare. Because zvakaclash manje madates angu ekuya kuno. Maona manje. Padai wakangosiya ka foni yemunhu iyezvo. Ha ndakazoya ndichimhanya mhanya inini. Ndakatonedza na Mike Rocko nichiti mimi ndimakaiona foni yake. Ina sanda mbokona winayo kose usingaibatidzi usingashandisa. Ah yakangodzima iri momba because vanhu vacho vanga vakuita se vanhu vanga vakuswa pa mahwani because amai guru wako akatombota apa munini javango yeko harare pasina chavapara. Aiwa ai papa pakachena apa pakachena hapana zvekuti zvinombotyisa zvanochida kuitika kana kuti chi. Handimo saka chi foni ingori mwe yangodzima mba because vanhu vanga vakungoramba vachifona vanhu vake manje vachiye uri ku Saka ndo pandakangoti apa chimunhu munhu ane mari yangu. Unofana unoidzosera foni iyo. Eh kana ndipo huku dzangu. Ndingadzisira ne huku sho. Amai mwana zvakaoma kai. Ukati chiko, ndirikumirira musi wakanobvondora namai. Ehe, musi wazvinobvondora ndo musi wandirikumirira kuti yatsoti ehe, hama dzanyatsobvondorana. Aiwa, mira uzive zvi. Musi wacho iwoyo mamai mwana paunosvika kana ndinonyatsofara, mira uone. Iwe ndinokufonera iwe. Kunzwa kune gate rekuvhura vanongondo vadzoka. Ah, ini, zvinozonzi chimonyeya zve ndokufonera. Yeah. Babamunini. Mugari zvandataura ina zvina kukwana manje. Ndakutiridzai maruva here. Munonati maguru. Mutemo wa agriculture. Unoti Mazotora babamunini mukaenda. Ndari mazotora babamunini mukaenda nawe sei mimi. Saka mungona agriculture manje. Mutemo wacho unotaura kuti si. Munhu unodiridza zvinhu kana kwa kutonhorera. Saka marigiri chikundudza. Saka mandita saska mukati aiwa zvavari kutaura maigura zvina basa. Ndichavapindura nechemoyo. Mandipindura nechemoyo nokuti mamuna kundiudza. Ndangoti zvinhu zvamasiya mooka. Maita nei. Ndavati ngavadiridze maruva panze handiti. Ndiri kuda panze ndikona hapana munhu. Ndiri kushaya kuti munhu aenda kupi. Ah, vedwe. Aiwa, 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 aiwa. Bamunini manyanya mazuva ano. Ndo unopona kuti tirau. Nembova udza iwo.
Ngava suka, je muri bvunza mukoma wenyu kuti chikwa ndinataura kuti suka ma place rain. Ndati matindo suka. Ah.